vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim facebook secrets and confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message rekutanga yakamira sekudaiso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu zita rangu ndinoitwawo melody uye zvekare ndiri mukadzi uyo ane makore 33 years ekuberekwa mukomana shindawo yako pano ndiine confession yangu iyo ndii nayo uye zvekare zvandakaita ndakarwadzisa best friend yangu ende ndinogara ndichingozvidemba ende ndinonzwa sekunge mweya mutsvene vava kutondiisa panguva yakaoma ndiri munhu wekuti ndinotonamata but ndakaita chivi pamberi pamwari ende ndakatadzira mwari ndikatadzira shamwari yangu uye ndikatadzira murume wake dambudziko riripo nderekuti handikwanise futi kuti ndinge ndichimuudza chokwadi kuti izvi ndo zvandakaita because she is the best friend that I only have and pane imwe cousin brother yangu uyo anoshandira murume wake saka ndinoziva kuti kana ndikagara ndamuudza chokwadi then zvinenge zvatodhakwa zvinenge zvisina kudhakwira imi michete zvinenge zvatodhakwirawo nehama yangu so mukoma zvakaitika ndezvekudaiso ndainge ndiine shamwari yangu my friend from high school uyo wandichati Nancy saka Nancy uyu akabva azoroorwa nemurume wake hey murume wacho ainge ari handsome he also came from a wealthy family aine ka business kake ka iTunes ainge akatangirwa kubva pa ainge achiri high school vanhu ava vainge vachidanana and they had a very beautiful wedding mukoma ndakazotanga kubatwa nemweya wegodo mushure mekunge Nancy atanga kundiudza kuti this guy of his was a great man in bed uye zvekare vainge vaine maplans aindiudza zvose izvo zvaainge achiudzwa neher fiance kuti soon after they would have gotten married they wanted to do this and that ha mukoma ndakabva ndarwadziwa ndichitarisa upenyu hwangu ndichiona kuti kana mukomana wacho uyo wandainge ndichidanana naye ainge asitomborina kana plan neupenyu ndakabva ndabatwa nemweya wegodo ndikabva ndatanga kutoona sekunge upenyu hwangu hwainge husitomborina kana basa ende ndaiti kana ndikatarisa upenyu hwaNancy ndichinyatsokuona kuti soon after she would have gotten married to her fiance a life was going to be great ndikabva ndati munhu uyu ndikamurwadzisa sei ndakambozama mukoma zvandaiita ndezvekuti ndaito register rimwe sim card ndobva ndatanga kutaura nefiance yake ndobva ndatanga kumutumidzira mapicture zvandaiita ndezvekuti ndaidownloada mapictures paInstagram vamwe vasikana ndobva ndatanga kutongonyenga fiance yacho apa ndainge ndichiitira kuti kana akangogara akabira ndobva ndaita mascreenshot ndobva ndamatumidzira kuna Nancy kana kutotuka iye Nancy pache zvake ndichimuti kuda kunditorera mukomana wangu kuitira kuti vange vachizorambana but zvakabva zvaramba mukoma then ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura negirlfriend uyo ainge akakonzeresa kuti amai vangu nababa vangu vange vachizosvika pakurambana mukadzi uyu ainge achigara kuBulawayo uko ndakazotoita zvekutokumbira murume waNancy mari asingatozvizivi kutoti mari iyo yaainge achindipa ndiyo mari yandainge ndichazoshandisa kuti ndinge ndichizomuparadzira marriage yake asazowana mufaro mumarriage make ndakabva ndaenda kuyekwa kuBulawayo ndikabva ndataura nemukadzi uyo ainge ambori girlfriend yababa vangu ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiinewo zvandainge ndichida kuti ange achindipatsira nazvo ndikabva ndazopiwa mushonga ndikabva ndadzi mushonga uyu wainge uchifanira kuti unge uchizoshandiswa naiye Nancy pakugeza zvino ndakabva ndati ndoita sei ndikabva ndati Nancy uyu kuti ndinge ndichimubata ndichamubata sei it is not easy kuti ungopa munhu mushonga obva wati mushonga uyu unofanira kuti unge uchigeza nawo apa inini naNancy tose tainge tichienda kuchurch we grew up in strong Christian families then ndakati ndichiriko kuBulawayo kuyakuya ndopa ndakabva ndazoti no man ndinokwanisa kuti ndinge ndichizomutengera like she is someone who loves to use a lot of bath soaps uye zvekare nemashower gels akasiyana siyana so ndipo apo pandakabva ndazotenga this other bathing liquid inonzi also heavenly she loves it a lot nanasi uno ndiyo yaachiri kushandisa ndakabva ndaitenga kuBulawayo ndikabva ndamutengera kari kahampa I then took all those things then ndikabva ndazotora also heavenly ear ndikabva ndazoisa mushonga mukati ndakati ndaisa mushonga mukati then I
returned back to Harare ndikabva ndazomupa zvinhu zviya. She was so happy. Akabva ati zvinhu izvi ndikuda kuti ndige ndichizozvichengeta because ndikuda kuti ndige ndichizonozvishandisa kuhanimuni kwangu. Ndikabva ndati it is fine. Saka zvandichaita ndikuda kuti ndinge ndichizokutengerawo one or two items going to give you on your wedding. Ndokubva afara. Zveshua on her wedding, I even gave her more gifts. She then went with her husband on her honeymoon. Vakazoti vachibva kuhoneymoon kuya ndopa akabva azotanga kundiudza kuti her husband was never the same. Saka mushonga uya uyo wandakapiwa wandakabva nawo kuBulawayo hanzi mushonga uyu zvaunoita murume kwake anoti kana akamutarisa nensi uyu anomuona semukadzi akashata pachiso sezvekare nekumuvenga. Munoziva kunonzi kushingirira marriage. Ndokuri kuitwa naNancy kuya kungogarirawo kuti zvino ndingaita sei. Munhu wewe kuti haana peace mumarriage, apamba pacho hapana kana rugare, vanogara vachingorwa each and every time. Saka murume wake anototi kana akatarisa Nancy anenge achitomuna sekunge chimwe chinhu chinosemesa. Ko iko kuhura kwacho kunoita murume uyu waNancy unosvika pakumunzwira tsitsi. But at the same time, even though ndichimunzwira tsitsi, hazviite kuti ndinge ndichimuudza chokwadi kuti iwe nenziwe unoziva here kuti inini ndini ndakakonzeresa zvose izvo zvauri kusangana nazvo mumereji mako. Ende chinondirwadza ndechekuti anotongogara achiuya kwandiri achiti shamari ha ndiri kungoshingirira hangu kungogarira hangu vana vangu. But if I could find another man who could love me, kana kuchita ndinokwanisa kuchita. Ende ndozvandakamirira izvozvo kuti kana akangogara aita mistake yekuti achita murume wake, zvandichaita ndezvekuti ndiri kuda kuti ndinge ndichibva ndaudza murume wacho then vobva varambana. Because zvaizvezvi kutaura chokwadi, the reason as to why I am always scared, it is because they are still together. But kana akangokwanisa kungorambana nemurume wake, ndinenge ndisisina basa nazvo. I will be able to live peacefully and I will be able to sleep at night. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu avo. Ndikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ineni mukoma Nashi, ndauyawo pano ndichitsvakawo mazano kubva kumhuri yeZimbabwe. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekudai, ndakamitiswa apo pandainge ndichiri form 3. Ndakati ndamitiswa kudaro, then vabereki vemukoma wangu vakabva varamba vakabva vati vainge vasingakwanise kundigamuchira. Iye handizivi kuti naiyewo was he just pretending. Ndakashandiswa kwenguva refu mukoma. Munhu aiti kana andifunga paya aibva auya obva arara neni. Ndaiti kana ndikamuti kutadii tatsvaka kwedu kwekuti tinoenda tobva tanogara zvedu, obva ati ah manje handina kana mari. Ndakazozviona kuti ndainge ndichishandisiwa. I think kuti nhombo yangu yainge yatova kuma 7 months ndokubva ndaramba paya. Akabva anditi the reason as to why uri kuramba kurara neni, it is because wabva mukunorara neumwe murume. Ndakachema mukoma, but akabva atondishandisira that advantage. Mushure mekunge ndazvara mwana wangu ndopa ndakabva ndazviwana basa rehouse girl ndobva ndatanga kushanda paya. Mwana wangu iye ainge agere nevabereki vangu. Kudzamara ndichizowanawo mukana nekuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa, mwana wangu ndokubva ndatanga kumuendesa kuchikoro kumaprivate. Pari zvino mwana wangu uyu iye ari muform 3. Next year anenge ava muform 4. She is at a boarding school. Na uyu ndakagara ndatomutoresa birth certificate nemutupo wangu. Saka uyu akabva achizouya kwandiri akandisendera friend request kuFacebook ndobva andikumbira mafone numbers angu ndikabva ndamupa. Ndinototaura naye in secret, handitode kutoti murume wandinodanana naye ange achizviziva. Akabva anditi unozviziva here kuti ndinokwanisa kukusungisa iwe, and it seems as if anotombopota achitaura nemwana. Saka mwana akabva azomuudza kuti iwewe unozviziva here kuti uri mwana wangu. Dzimwe nguva ndinozotoita mwana wekutotuka mushure mekunge aisa picture rababa vake paprofile. So now that akura mwana uyu vava kuti mwana ari kufanira kuti ange achiziva dzinza rake, uye zvekare vari kutoti she is supposed to meet some of her siblings because iye murume uyu he then
got married anevamwe vana vake vatatu. Ndakati kumwana kana ukangogara waenda ikoko ziva kuti inini ndinenge ndisisiri amai vako. Ndirudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. I have so much pain. I feel as if what they are doing to me, they are opening up old wounds. Hei vedare ndo message iyo yandaka tumizirwa ichiva kuna vandu wa tzivedu. Please ngatizame kuti tinge richiva batira mcomment section. Hanzi nikuda kwe kuti mwana wangu akura. Murume uyu ndipo pa ava kuti nikuda mwana wangu. Nikuda kuti mwana wangu ndinge nichimutoresa birth certificate nesainimi yangu. Uye zvakare ndinokwanisa kukusungisa. Yet hanzi paya inge ichiri numbu. Vakaramba as a family. Vakabva vati I was trying to give him a child that was not his, but now vava kuti ari kufanira kuti ange achidziva dzinza rake. Is it fair or is it not fair? Let us talk about that in the comment section. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, especially avo vari kuraramawo variwo kune dzimwe nyika dzekuti zvinhu izvi zvinenge zviine a medical explanation. Handisi kuda kuti munge muchindikudza kuti iri idemoni kana kuti I want a scientific explanation if you know what I mean. Ngini mukoma nashi, ndinonzwa kuda varume vaviri, even though I am married. I got married many, many years ago, but to tell you the truth, I have never enjoyed my marriage. The reason as to why I can't be happy in my marriage, it is because ndinonzwa kuda varume vaviri. Not zveza zvechihure, but zvinhu zvekutoti zvinenge zvichitozivikanwa nemurume wangu. So that aka ndishaya mumba, anenge achitoziva kutoti ndinenge ndine umwe murume wangu. I know kuti what I am saying, it might be confusing to another person, but zvinhu izvi ndakatanga kuzvinzwa even when I was about to get married to my husband. Kuti, one man will never be enough for me. I want to be married to two husbands. Zvinenge zvichitozivikanwa nevanhu. Even if it happens kuti sharing a bed with two men, ndichiona varume ava vachindichinjanisa. At the same time, zvinongondipa kamwe ka turn on zvekuti kana ndikazvifunga paya pandinenge ndivete nemurume wangu, usiku hwacho ihwohwo kana murume anoti ya nhasi wanga wakabatwa nefeeling, but haatozvizivi kuti the reason as to why ndichizonzwa mazi feeling ekupenga kudaro, it is because ndinenge ndichiimagina kuti what if murume wangu akabvuma kuti ndinge ndichiita barika, how happy you will make me. I know kuti zvinhu izvi it's like kune dzimwe nyika dziri advanced variko vanhu vakadaro. Ende ndakato joinawo mamwe magroups ndikatona kutoti vatoriko vamwe varungu vekutoti vanenge vachitoshare the same woman. That is what I want. I want to be shared amongst two men. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, strange things they do happen in this world. Ya, pakaipa. Hanzi ndinoda kuti ndinge nichiva nebarika pandiri munhukadzi. Saka ivo vari kuti hanzi ndinoda kuti munge muchindiudza kuti ndine mweya uri pandiri. Ndikuda a scientific explanation. Kana variko vanokwanisa kutipawo a scientific explanation, please tibatsiriwo mucomment section. Uye zvekare kana muchikwanisa kutiudza kuti zvinowanzokuitika kumacultures api varungu here, kana kuti what type of cultures do that. Kuti mukadzi anenge atori nemapartners ake maviri. Hanzi noti zvechihure zvinenge zvichitozivikanwa kuti uyu mukadzi ane mapartners ake maviri vari vanhurume. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. So nguva iya yekuti tainge tichiri mulockdown, zvino takati tiri mulockdown kudaro, then murume wangu iye kubasa ake ainge achienda because ainge ari security, ainge achishanda sasecurity kumayadi. Nerimwe zuva akabva azouya aine mari, ndikabva ndamubvunza kuti mari iyoyo ainge akaiwana kupi.
akabva anditi akati achifamba ndokubva achizosangana neumwe murume murume uyu akabva amuti ainge aine peace job iro raainge achida kumupa then murume wangu akabva azonzi peace job racho rainge riri rekuti aifanira kuti ange achingo tora rimwe refuse bag ndokubva ainge achifanira kuti ange achizonorirasa saka murume wangu anoti akazotakura refuse bag riya ndokubva azoenda akabva azonorikanda mune mamwe mazibini aya akaita mahombe esimbi ndokubva atopiwa mari yake ndikabva ndati imi basa racho ramuri kuti ndo ramanga mapiwa as a peace job munoti zvinoenderana here kuti munhu angakupai 900 rands kuti munge muchingomurasira refuse bag rake ende ka distance kacho akati kubva pamba pacho ipapo kunosvika painge paine zibini racho hanzi painge pasitombori namufambo wakati kurei it was in the same street saka murume wangu akatoya akatobata 900 rands mukomana shi kubva ipapo kusvika pari zvino murume wangu he is just surviving on peace jobs mwedzi wakazoti uchinopera murume ndokubva azodzingwa basa saka murume dambudziko riripo paari nderekuti iye ndinoti kana ndikati ngatifambei iye anenge achiramba zvive zvekutoona kutoti unotoona kutoti munhu uyu ane mweya uri paari saka ndikudawo kuti mhuri yezimbabwe inge ichindibatsira kana muchikwanisa zvekare pane vamwe vaya vakati ivo vanokwanisa kubatsira vanhu mahara please please ndipeiwo nhamba dzavo kana vakanzwawo confession yangu ndiri kungoti kwavari please ndinzwireiwo tsitsi munge muchibvumidza mukomana shi kuti vange vachizondipa manumbers enyu nekuti ndatambura ende murume wangu iye ava kutoita sekunge munhu anopota achigarwa I think kuti refuse bag iroro raakapiwa maybe zvainge zvitori zvemarituals mukati because ndakamubvunza akabva ati paakanotarisa akabva aona kuti mainge makazara mapampa akati iye mamwe mapampa acho aitoratidza kuti ainge ari manyowani mamwe ndo airagidza kuti ainge akashanda vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section zviriko here zvekuti unongosangana nemunhu obva ati chamari nditorerowo bin rangu iro uende unondirasira nechipapo then wotopiwa 900 rands zviriko here izvozvo kana kuti there was something that was going on